pane nyaya yemomba. Inini ndakarerwa kwanamai ndokwandakakurira. Saka ndazoroorwa murume wangu akabvisa mombe yechiredzwa kuna nasekuru. Zvadaro saizvezvo vanasekuru vakabva vadaidza murume wangu ndokumuti tiri kuda futi mombe yechi2 yechiredzwa. Murume wangu akati kwamogoda imwe mombe yechi2 sei? Inini ndakakupai imwe. Kusangana zvakare mhuri yeZimbabwe kwatiri kuita pachivhitivhiti Y16 TV. Magara munozviziva kuti ini kana ndichinge ndouya pano nenyaya dzemutauro waamai, chinangwa changu chinenge chiri chekuti tidzidzisane, nekuti mukana wacho wekuti tidzidzisane zvitsika nemagariro akachena anotarisirwawo mushoko raMwari hatina nguva zhinji. Nguva zhinji tinowatikana nekudzidza zvemafinance, zvemaacademic qualifications nezvimwe zvakadaro. Asi pane zvimwe zvinonyanya kukosha muupenyu hwedu zvatingati hwaro hweupenyu hwemunhu. Ndidzo dzedzimwe dzenyaya dzatiri kutaura tichikurukura muzuva ranhasi. Ukaona totaura zvinhu zvakadai so, tinenge tambozvionawo kumwe. Saka regai timbotora muenzaniso weimwe nyaya yataona kukereke yaProfeti T. Fred, yemudzimai ari kushungurudzika nedzimwe nyaya dzinongodawo kuti kune vasati vasangana nadzo vazive kuti dziriko, uye kana dzichinge dzazoitika uzive kuti wodzifambisa sei. Saka regai tiplay muzvinzwire. Makadi mama? Pane pari kusheka haina kumira zvakanaka. Reji yangu. Kana yakasheka tokuda kuti igadzirwe nhasi. Notenda. Ndiri kuoneswa murume wenyu murume anga achikudai kana kuti andikudai. But dambudziko raainaro pane nyaya yemomba. Inini ndakarerwa kwanamai ndokwandakakurira. Saka ndazoroorwa murume wangu akabvisa mombe yechiredzwa kuna nasekuru. Zvadaro saizvezvo vanasekuru vakabva vadaidza murume wangu ndokumuti tiri kuda futi mombe yechi2 yechiredzwa. Murume wangu akati kwamogoda imwe mombe yechi2 sei? Inini ndakakupai imwe. Zvikanzi aiwa yawakatipa iyi ndeyepfuma. Vatezvara vako vanga vasina kubvisa pfuma. Saka takaitora yakaenda kupfuma yaamai. Saka achibvisa yechi2 ite yechiredzwa. Saka murume wangu zvakamubata. Akubva ndokuti kwandiri nini chimboenda kuna nasekuru vako mundoita sei? Mundogadzirisana. Inini mombe dzavari kutaura handidziwani. Saka ndauya kwamuri Profeti kuti mundibatsirewo. Right, tanga kunzwa pfungwa dzevamwe. Nyaya dzakaita sedzidzi hama vadikanwe inyaya dziri kudzudza zvikuru mukugarisana kwevanhu vatema. Inyaya iri kutonetsa. Handizivi yangu kuti kumuri kwenyu hakunawo nyaya yakaita senge iyi here, asi inyaya dziri kuti netsei chaizvo. Kana uri munhu wemusikana akarerwa kwana sekuru, zvakakosha kuti ubude pachena kune munhu wauri kutarisira kuti uwanane naye, uzoroorwa naye, ubude pachena. Zvinobetsera kuti munhu apinde munhau yacho achinyatsoziva kuti ari kunangana nezvipi, kwete kuzongorova munhu nemasurprises. Uyewo kana une nyaya yakaita seiyi chaiyo wakarerwa kwasekuru, usazoita mistake yekupindira godo raamai kana kupindira kunetsana kwevabereki vako, zvikada vakarambana, zvikada pamwe baba vakafa, vaningina vababa kana madzikoma ababa haana kuzoita hanya newe. Pakuroorwa kwako hazvinei, vanofanira kungovapo chete. Zvinokugadzirira ramangwana rakajeka. Saka usaita chinya, ifambisa zvinhu nenzira kwayo. Kana uchinge wozoroorwa, baba kana kuti mukoma wababa, muningina wababa kana kuti hanzvadzi, zvakakosha kuti inge iripo. Hazvirevi kuti vakavapo
vachadya pfuma yacho yose, kwete, asi kuti uvepo hwavo hunoita kuti ramangwana rako rigofamba zvakanaka. Saka ngatimbonzwai pfungwa dzevamwe kuti profeti vachati kudii, uyewo pakaita vamwe vakawanda chaizvo vakabuditsa mafungiro avo munyaya iyi. Saka regai tinzwe kuti vachabatsira musikana uyo nenzira dzipi. Indiri kufunga kuti pane varume vechikuru kana namai vechikuru vari pano. Manzwa nyaya iri kutaura mwana uyu. Akarerwa kwana sekuru, pane mombe yakanzi iri kudiwa pekutanga, ndobva yabviswa nemurume achingoti hazvipere. Mombe ichiredzwa inobviswa kazhinji newe wachengetwa. But murume akati arikandibvise mombe kuitira madhamu. Abvisa. Gare gare vana sekuru vakutaura kuti kudai imwe. Because baba veuyu ndo vari kunzi vanga vasina kuroora. Sati uda imwe mombe. Munozviona sei? Ndiani ada kubatsira mai akati munofungei? Varoere maoko tinzwe baba varapa. Zvezvinoita panyaya dzemombe, mwanasikana akarerwa panobhadharwa mombe 2. 1 inoenda kuna mbuya wakarera, 1 inoenda kwamai wacho. Mapanzwisisa ipapo? Kana ari mwanakomana inobhadharwa 1. Ndo zvetinoita semasabhuku. Sabhuku varoere maoko. Rakaitinzwewo vamwe. Nyaya iripo ndeyekuti marriage yakasheka. Zvino baba muchakamira ipapo sabhuku tinzwe. Ava reasoning yavo vari kuti hatisi kuti bvisa 2. Vari kuti baba vako vanga vasina kuroora. Ndizvozvo. Ichokwadi, kana wanga usina kuroora ka, handiti inondodikana here. Saka baba acho andanga afana akabhadhara yamai. Ene yambuya wakachengeta zva. Okay. Rakaitinzwewo vamwe. Teerere. Pane mumwe here, isi kubvunza nokuti isusu zvekunzi mombe hatizvizivi. Vamwe. Alright. Murume wamama ava akabhadharira amai ava mari yechiredzwa. Zvakutaura vana sekuru kuti yekuti tezvara vemukwasha vanga asina kuroora ava. Ivo yekuroora vanonodhimanda kumukwasha wavo. Uyu akabhadhara achikavhira madhamu mari yemombe yechiredzwa. Saka iyi yava kuti iyaya yanga iri yekuroora, iyi ndeyechiredzwa, hazvibvisiwi nemukwasha zvese. Vamwewo tinzwe pfungwa. Atendei kuna mai. Pamusoro iprofeti. I think zvinosiyana nevanhu. Ini ndakakurira kumakore-kore. Kana chiri chiredzwa, inini ndinobvisa chiredzwa changu chekurerwa kwangu. Kana baba vangu vasina kuroora, pandinoroorwa inini, ana sekuru vanobva vati taakutora mari yedu nokuti baba vako vakanga vasina kuroora. Baba. Inini ndinoda kutaura zvakada kuti siyane ndoshana nevamwe. Ndoda kukurudzira kunyanya hama dzedu dzechikazi. Kana wachizviziva iwe ndiwe kuti wakarerwe kwana sekuru. Once waroorwa nemurume akuroora kana kuti mukomana akupfimba, make sure muudze chokwadi kuti ndakarerwe kwani? Kwana sekuru. And information yekuziva kuti baba wako haana kuroora unonga uchiiziva. Ibva wajeka futi kumurume iyeye nekuhama dzake, ana sekuru, ana tete, kuti moende kooroora ka zvisazonetsa mumba menyu mangwana. Nesu vabereki vari padhuze nevana vakafanana neuyu, ngatisaneta kuvadzidzisa nekuvayambira kuti marererwo awakaita iwewe kana wakuende kowanikwa bude pachena kuti nhau dzisazonetsa, because nhau idzodzi dzagara dziri kunetsa mudzimba. Idzidziso yakanaka. Zvinoti uri murudo wakuda kunoroorwa, chokwadi wanoroorera nababa wako vanga vasina kuroora, zvobva zvanzi zvakutodaro. Ina handisi kuti kana ariwo tsika nemagariro ndikuti zvakaipa. Asi inini ndiri kuti iwewe mpenyu ndiweka baba. Kana une nyaya dzako, enda unogadzirisa nyaya dzako
nguva ichiripo kuti vana zvisavanetsa. Even chero kuri kunzi baba vangu ini vakatoroora asi havana kupedza roora. Indokurudzira kuti kana uri mupenyu shanda uende unopedza zvikwereti zvekwana mbuya. Kwete kuti vana vanozosara vakunetswa vachinzi pane imwe mombe iri kudiwa. Ngatipedzei roora. Varume vasina kupedza kuroora muri kundinzwa. Chamurikutadzira kuroora chi. But I also feel kuti pane kahudyire. Kana pauya mukwasha achiroora, musazomuudza chimwe chinhu chaanga asingazivi. Kana makati pari kuda mombe 1, ngapasazotaurwa imwe yechi2 yamakataura pekutanga ndoyamakati muri kuda. But munoona zvinoita vanhu ava vanoti vakaona kuti imwe yabuda. Nokuti munoona zvakaita nyaya dzetsika dzedu idzi. Hakuna chaipo chinhu chinonzi ichi ndonzira inoteedzerwa. Nokuti hazvina pazvakadokumentwa. Muri kuteerera? Kwenyu vanhu vakanzi vari kunoita chivanhu chavari kunoita. Nhasi unoyu kuti panzi pari kucherwa guva chairo. Munoti raakucherwa. Kunoita rimwe zisekuru rakadhakwa robva rati izvozvo hazvisiri izvo. Zvinonzwai? Mofunga kuti ndizvo chaizvo. Moti maakuita pane imwe nhamo zvamakamboudzwa nasekuru vai. Kunoitiwo mumwe anoti pamazorasika manje. Saka toziva chii? Masabhuku tafara kuti muri pano. But ndinofunga kuti muri kuusabhuku kwenyu. Mitemo iyi ikanyorwa ikave pachena. Isaite kunge iri kubuda musoro memunhu achisuta zviri kuenderana nesituation. Zvinogadzirisa nyaya dzakawanda. Munoziva kudai zvakanyorwa pasi kunzi kuno kunoitwa zvakati uchipinda pamusha. Paine ari kuverenga kuti kunoitwa zvakati munhu anoteedzera. Hapana munhu anoda kugara nemwanasiri wavo. Chiri kufrustrata murume haisi nyaya yekuti haasi kuda kubvisa nokuti akatombobvisa pekutanga kuti zvipere. But chiri kufrustrata murume kuchinjirwa magoalpost. Tinhasi mukati muda imwe kokuswera mangwana mukati muda nyati. Mama, chinzwai zvinotaura Jehovha. Murume unyano kudai. Notenda. Frustration. Kanga kaitika. Notenda. In 3 days mabva pano. Notenda. Achakufonerai back. Achanobhadhara mombe iyoyo sezvavari kuda. Notenda. Nokuti chiri kuda murume wenyu. Notenda. Kuti imba yake imire. Notenda. Pandanga ndichinyatsoteeresa nezvenyaya iyi, ndichinzwa mativi ose, ndaona kuti mudzimai uyu anenge asina kubvisirwa pfuma chaizvo chaizvo, kana kuti zviri pamutemo zvinotarisirwa. Poshi. Piri, mudzimai uyu anogona kunge akabvisirwa pfuma asi yakabvisirwa kuna nasekuru, isina kukwanisa kusvika vana baba vake varipo. Baba vemukadzi uyu ndivo vanova mukwasha mumusha manasekuru vemwana uyu. Saka tichitarisa nyaya yacho zvairi, mukwasha paanouya kuzobvisa pfuma achiuya kubvisira tezvara vake, nekuti anorodza mwanasikana ndibaba vemwanasikana. Hazvina mhaka kuti haana kuchengetwa navo, asi anokwanisa chete kuita nyaya iyi yekurodza mwanasikana ndibaba kwete sekuru. Saka naizvozvo sekuru vanozobvunza zvirehwa zvavo kumukwasha wavo, nekuti ndonguva chete yavanogona kumubatira nekumubvunzurudza nezvenyaya dzacho. Saka panyaya iyi panenge pachiitwa inonzi mumwe nemumwe nemukwasha wake. Baba vemusikana uyu nemukwasha wavo, vana sekuru avo vakarera mukadzi uyu nemukwasha wavo. Mukwasha wavo ndiye anova baba vemusikana. Saka kana nichitarisa nyaya yacho zvairi kuita ndezvekuti vana sekuru vakatosvika pakundobvunza mukwasha uyo watingati muzukuru rume mombe,
Pachishona chaipo chaipo hazvifaniri kudaro. Vanasekuru vanofanira kubvunza mukwasha wavo anova baba vemusikana uyu, kwete kubvunza mukwasha, kwete kubvunza muzukururume. Saka naizvozvo muzukururume paakabvunzwa nezvenyaya iyi akanobvisa, kureva kuti dzimweni dzenguva anogona kunge asina kubvisa pfuma. Chiredzwa chinongobvunzwa chero pfuma isina kubviswa. Saka dzimweni dzenguva mukwasha inogona kunge asina kubvisa pfuma poshi. Piri, mukwasha uyu muzukururume anogona kunge akandoroora mumusha mana sekuru pasina vana baba vemudzimai wake. Saka naizvo vana sekuru vanogona kumubvunza futi mombe yechiredzwa neroora ravo, asi iye abvisa futi roora, anogona kubvunzwa futi nekuti panenge pasina kufambiswa nyaya yacho zvakanaka. Anofanira kubvunzwa ndivana baba, but nekuti vana baba havapo paequation iyi, nyaya yacho inogona kupedzisira yodzungaidza mukwasha. Saka naizvozvo kana uyo achikwanisa kuzoona vhidhiyo inoyi, anofanira kuziva kuti kana akabvisa pfuma kunana sekuru haana chaakaita. Vana baba vanova ndivo varidzi vemwana uyu vanogona kuzomubvunza futi nyaya iyoyo kumberi, nekuti pane pavachakosha pavanogona kuzodiwa. Pakaita sepapapa, mwana iyeye akarwara zviri spiritual, zvinotoda vana baba vacho poshi. Piri, mwana iyeye akafa ari mumusha mavo, hazvina basa kuti achatanga kufa ndiani muwanana yavo. Pamwe murume ndiye achatanga kufa kana kuti mukadzi ndiye achatanga kufa, still vana baba vachadiwa, nekuti vana sekuru havagoni kutara guva remuzukuru. Kana murume akatanga kufa, still uyu mukadzi uyu muwanikwa mumusha umu. Paachazongofa futi, achafira mumusha imomo, anofanira kuzotarwa guva nana baba vake. Zvikasadaro ingozi ichaitika futi mumusha umu kumakore anotevera. Saka naizvozvo chishona chinogona kuva chinhu chisingakosheswi nekuti vanhu vakurarama mumodern world, but kusaziva kunogona futi kukupinza mumhosva, nekuti ukapara mhosva nekusaziva unongozoiripira, nekuti unogona kugadzira futi ngozi usingazive kuti uri kugadzira ngozi, asi kana nguva yacho yakwana yekuti uiripire unogona kuzongoiripira. Hazvina basa kuti after 30 years kana kuti after 50 years kana kuti after 100 years, kana nguva yacho yakwana yekungoti muripire ngozi munozongoiripa. Mukasairipa muchaita inonzi generational case yemudzimai iyeye. Saka naizvozvo zvinhu zvakaita seizvizvi zvinofanira kuti zviadreswe nenzira chaiyo. Kana uri umwe wevanhu vari kuteerera une nyaya yakada kufanana neiyi, tsvaga vanhu vakuru vanogona kubatsira munyaya yacho usati watangana nayo. Kana uriwe murume akaroora muzukuru akachengetwa nana sekuru, uchida kundoroora, tsvagazve vanhu vakuru vachanatsokubatsira kuti uzive nyaya yacho kuti inofambiswa sei. Uye kana uri futi musikana akachengetwa kwana sekuru, usaita maemotions ekuti amai ndo vakandichengeta chete, baba havana kundichengeta. Nyaya ngaifambiswe nenzira kwayo, nekuti mukasaifambisa nenzira kwayo muchiita maemotions, muri kugadzira madhimoni kuvana vamuchazozvara. Vachanetswa nenyaya idzodzo, nekuda kwekungoti mangoomesa musoro yekuti ndakachengeta. Hazvina basa, nekuti chinoita kuti munhu apinde muwanano kundogadzira dzinza. Ndosaka uchiona kuti mumwe nemumwe ane sikarudzi. Pamunonosangana kuti maakuvumba musha, muri kunosika rudzi. Saka rudzi rwamuri kundosika ndio runokonzeresa kuti pave newanano. Wanano inovapo nekuti munoda kusika rudzi. Saka musazosika rudzi rwakakeswa nekuda kwekuti muri kuti mune mafeelings. Chakakosha upenyu kupinda kwamakabva. Saka musararama kumashure asi imi muri nhasi. Saka guys, ndinokutendai nekuona vhidhiyo redu. Kana uri munyuwani pachivhidhivhidhi chino, subscribe wosheyawo vhidhiyo rino kuitira kuti urambe uchiona zvimwe zvatinokupai munguva inoteera, nekuti one way or the other rinogona kukubatsirawo pane zvimwe zvinhu muupenyu. Ndatenda.